Tinokuchingamidzai kuchirongwa behind bars. Nhasi tauya kuzoona mukoma masimba avo vakasungwa nenyaya yekubikira mhuri yavo yose sadza nemashizha embanje mushure mekunge vashaya mari yekutenga mavheji. Mukoma masimba maswera sei? Ndangoti hangu nhamo yandisvuura mukati muno. Magweta ari kunze uko ngandidzwirewo tsitsi ndiburitswe mudomo. Because hongu sadza racho ndakabika nembanje asi vakadya vaitirai fire. Inzwa kashamwari, pachirongo pano panobatsirwa vanhu vatendeuka varifoma. Iwe mumashoko ako ungati warifoma here? Ndakutoimbawo gospel apa kuprisons praise and worship. Okay, saka nziyo yegospel yaunofarira ndeipi? Ndofarira nziyo iya yehuku. Huku? Pane nziyo yegospel yekuti huku? Inotongereza vakawanda mumawinds matsvene big time pandinoimba. Mungakwanisa kutiimbira tiinzwe? Okay. Ukuru wenyu Mwari unoshamisa kwazvo. Ukuru wenyu Mwari unoshamisa